TV. Atibatike zvechopu chopu. Muri Zimbabwe hazvisi kupera. Unoziva kuti sometimes tinombofunga kuti vamwe isusu tinenge tine zvinhu zvatinotaura zvatinonzwisisa kana kuti kuziva, but panapa ndasi ndazosanganiswa nechokwadi. Guys, let's gather here. Tell a friend to tell a friend kuti Coolland is online. Zvatanga manje. Kuona tasvika panguva yetari ineika ndenge ndakunzwa manyuku kunzwa kunakirwa chaiko chaiko because ndenda kuziva kuti zvinhu zviya zvinenge zvakabalanza. Panapa pane nyaya yatora nzvimbo inova nyaya yana kebu natu hanzi muri kuperekedza vamwe mukurarama. Chimbozvibvunza kuti hanzi usati wasimbisa, usati wadairira nyaya dzekebu natu idzi, iwewe pachako unei? Uri kumbodyei? Uri kumbodyawo chiguta here? Uri kumbopfekei? Nekuti vazhinji hanzi dzingori nhamo dzega. Handisi kuda nyapedza nguva ndichirebesa because zvinogona kuzonetsa pamberapo. Regeza tifana tingoteerera the one and only Malcolm, popularly known as Traore. Chakaipa ichi. Comrades and friends, how are you? This is Comrade Traore here. Hope this message finds you well. Ndaona video ya Voyage Dambuza, PC we Harare province, achikokera vanhu kuprogram yemaseo. Tarisai dressing yaipfekwa naDambuza naVoyage asati aPC, kutambudzika kwaaita nemadesigner clothes aakuita mavideos izvezvi achitaura zvemusangano. Mobva matarisa nhamo zvairi kuita an ordinary person who is not connected kuna Tagwirei, munhu asiri connected kuna Tungwarara, munhu asiri connected kuna Temba Muliswa, munhu asiri connected kuna Scott Sakupkanya. Vanhu vashoma vangori connected chete. Imimi mufurirwa nhau yeCape 3 kuperekedza vamwe kumaguta, imi muchitambura. Ende Voyage asiyana kumbonyara kutadza kuona kuti iye nevanhu vari kutungamirira pane mutsauko muhombe. Vamwe vanhu vari kupura nyemba nemusana, iye ari kudya achiguta nevamwe vake vari vashoma. Akufamba neRaptor, he's enjoying. Akutoatendawo maprogram eMiss Universe. Zvibvunzeiwo uri kubudirira kuti chawawana chii so far kuburikidza nenhau yeCape 3 iri kutaurwa nezvayo, kana kuti uringoperekedza vamwe kunodya iwo uchiramba uchitambudzika. And these people are growing, getting powerful by the day. Their power and influence is increasing by the day. Iwo hauna kana connection one, uri kuramba uchitambura uri chinhu chisina nebasa rese. Ungava uri kuchitungwiza, ungava uri kubudirira, ungava uri kuEpworth, ari kukufunga ndiani wekuti ari kutaura nhau yeCape 3 aine iwewe pahana kuti life yako ichinje? Ndiani sofa? Murombo akasatambisa magaro parali izvezvi, chimwe chisiri t-shirt kana cape, chauchawana chii kana uchinge wasapota Cape 3? Musafurirwe nana Voyager. Munofa muchitambura vakomana mukasimbisa zvinhu zvisina nebasa rese. Dzimba dzakapazwa kuStonebridge, makambonzwa Voyager achitaura kana chinhu wani? Kutaura kana kuti ndarwadziwa zvaitika ndisina tarisiro yazvo. Sehurumende ngatitsvage dzimwe nzira dzekuti tigadzirise nyaya dzakadai kana dzichinge dzaitika, pane kuti vanhu vanomira nesu semusangano vakaiswa muthose areas kuti ZANU-PF ihwine valuze maproperties avo nenzira dzakadaro. Ngwarai vakomana, mukai vakomana, musasenzeswe nevanhu. Izvo zvizvi tarisai zviri kuitika, maaudio ari kungoramba achingolika anaTemba Muliswa. Woshaya kuti ifaction rudzi. Tagwirei haaonani naTungwarara, Tungwarara haaonani naTemba Muliswa. Wikinewo anenge asingaonaniwo neumwe. Apo vese vari kutaura kuti pakati pedu ndo parida kubva president anotungamirira Zimbabwe. Temba anenge achibuda musaga achitaura kuti iwo kuda kwacho Tagwirei chenjera kuitiswa napresident Mnangagwa. CIO haisi kukuda, urungodiwa chete iwo nenyaya yekuti une mari. Saka munhu wamunotoona kuti haana dhiri imimi ndiye wamurura kuti fosa isusu semaZimbabweans kuti titeerere munhu akadaro. Titeerere munhu akadaro atungamirire ani? Hatisi kuda isu.
Zimbabwe yese iri kutaura nezvachiwenga, hazvina confusion mukati. Mutserendende kudai nyaya ichitapira, uchiteerera zvinotaurwa unatsaunzwa kuti izvi tine kwataakuenda. Pari kushourwa huori, pari kutaurwa nyaya yeguta ruzhinji, pari kutaurwa nyaya yekuti ngapaitike maprograms chaiwo anobatika, anobhenefita munhu wese kusvika kugrassroots. Mungava muzvipatara ngamuiswe mishonga, apiwa contract yogadzira mugwagwa ngaagadzire nenguva, oita nemazvo zvinoonekwa nemunhu wese kuti zveshuwa pakabuda mari yechakati ikaita chakati. Ndo leadership iyoyo. Kwete kutungamirwa neleadership yekuti inenge ichingofunga zvemapati chete, mapati. Varombo ngatingware, ngativhure maziso, tisi tunoseenzeswa nekuitiswa zvinhu zvakadhakwa izvi. Chinhu chekebveri chakadhakwa izvi. Zvakatagura izvona kwazvinokuendesa izvi. Munofa muchitambura muchiitiswa nana Voyager.